Mark chapter 16. Mark 16 from verse 1. Now when the Sabbath was past, Mary Magdalene, Mary the mother of James and Salome, brought spices, that they might come and anoint him. Very early in the morning, on the first day of the week, they came to the tomb when the sun had risen, and said among themselves, "Who will roll away the stone from the door of the tomb for us?" But when they looked up, Makatabosha, Marabasandi, Ibajaya, Seketelebosha. When they looked up, they saw that the stone had been rolled away, for it was very large. May the Lord bless the reading of his word. Father, we thank you for your word. We thank you for your love. We thank you for your mercy. We thank you for your grace. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Text yandaverenga. I remember preaching on this text some time ago. Badi Zulu, how are you doing, my brother? God bless you. House Tanzania. Prophet Makala Nyoni Murichebwino. Bwanji kumweko ku Zambia kafuwe mulungu akudariseni kwambiri zikomo. Thank you so much. Mark 16 from verse 1. Iri kutara pamusoro pevakadzi vakamukira on a Sunday morning vachienda to the tomb. Chinangwa chiri chekuti they wanted to anoint the body of Jesus with the spices. But on their way, they had a question. On their way, they had a question. Vaiva nemubvunzo. Mukufamba kwatiri kuita muupenyu, tine mibvunzo yatinayo. Pabasa paunoshanda, uri kushanda uripo, but une mibvunzo yauinayo. Muwanano yauri, hongu urimo, but une mimwe mibvunzo yauinayo zvichida yaunozvibvunza iwe pachako, yausingagone kubvunza vamwe vanhu. A question that is inside your heart or your mind. So these ladies had a question. Ndokubva vabvunzana vakati, ndiani uchabvisa dombo? Who will roll away the stone? The Bible describes kukura kwedombo, the stone was very large. There are big issues in life, big questions in life. Zaunoziva kuti you don't have the power to address them. Zaunoziva iwewe kuti you don't have the power to roll away those kind of stones. They are so big, they are so large. But because they had a mind to go and see him, nekuda kwekuti vaida kundomuona, shungu nechinangwa chiri chekundozodza mutumbi waJesu kuita zvakanaka kuna ari. They were ready to anoint his body. So very early on the first day of the week, vakafamba vakaenda. Vari munzira, ndokubva vava nequestion. Nyangwe vakawa nemubvunzo wokuti ndiani angabvisa dombo rakakura iri. Hazvina kuvatadzisa kuramba vachifamba. Havana kuenda kundotsvaka mumwe munhu so they can get help to roll away the stone. Truly they had a question on their way, and they said to themselves, "Who will roll away the stone from the door of the tomb for us?" But when they looked up, they saw the stone had been rolled. Pavakatarisa mudenga, when they looked up, they saw the stone rolled away. When they looked up, they saw that the stone had been rolled away, for it was very large. There are big issues in life, big questions in life, big challenges in life.
dzausingafaniri kutarisa anyway, but look unto him, author and finisher of our faith. As they looked up, they saw that the stone was rolled away. Nyangwe vakava nemubvunzo kuti ndiani achabvisa dombo. Havana kuchinja direction nokuti kune dombo hombe ririko ravasina simba rekubvisa. I've come to encourage you this morning to continue to move on, soldier on, pursue whatever shall we pursue in life. Despite kuti une ma questions ekuti who stand with me, who help me, who guide me, chandiruda kuita chinhu chakakura. But nekuda kwekuti uri kuda kuchiita with Christ in your heart, with Christ in your mind. Avana kuti let us wait for some men to join us so that they can help us to roll away the stone. Avana kuti let us go and look for other people who can help us to roll away the stone. Although they had this question in their hearts, basi vakakontinya kufamba vachienda towards the large stone with the question uye vachiziva they don't have the power to roll away the stone. Bible ndokubva rataura richiti pavakaziva kwekutarisa, when they looked up. I've come to encourage you mudikani mangwanani anu kuti uzive kwekutarisa. We've been looking up to men. We've been looking up maybe to organizations. We've been looking up kune vamwe vantu tarisira kuti maybe ndova right standing on better platforms so they can stand with us. I've come to tell you this. Let us look up unto him, author and finisher of our faith. Hongu dombo riri mberi rakakura. Hatina power rekurimuva. But I want to show you something today. When they looked up, Kabadayasa, the stone was rolled. A bit of knowledge from my journey concerning this matter. Tatiri pa tomb mu garden. Unfortunately, the stone is no longer there. Maybe it's meant for us, but no now, so that we can witness, we can get in and see. Dombo arisisipo. But the tour guide went on to tell us this. Tsika yaivako in that land, munzvimbo iyoyo kuvaJudha, yaiva yekuti mutumbi ukaiswa muguva, family painouya kuzoanointa the body, the one who was supposed to roll away the stone, aiva the elder son, mwana komana mukuru, ndiye aifanirwa kubvisa dombo kuti family painouya kuguva igone kuona mutumbi uye nekuzodza mutumbi. So culture or tradition yevaJudha, the elder son was the one meant to roll away the stone. This is the tradition yavaita. So from that knowledge now, I got this revelation, this understanding. Okay, no wonder vakadzi ava pavakatarisa mudenga sei dombo rakabviswa. Denga rakarilisa the only begotten son, the firstborn of the Lord. Jesus is the elder son. Isu we are the sons of God through faith in Christ Jesus. Asinekuda kwekuti iye ndiye mukoma, ndiye the elder son, mufamily yekwamwari. Haana kutyora culture tsika. Ndoda kukutaura kuti itsika yaMwari kusimudza vakazvidzika. Tsika iyoyo haina kupera, anoramba achiita nanhasi. Gamuchira kusimudzirwa uri munhu akashoreka. Gamuchira kusimudzirwa. Ndoda nditaure pamusoro petsika dzaMwari. Mwari ane tsika yekusimudza marombe muguruva
Uye shoko rinoti, he is the same yesterday, today and forever. Culture netsika yevaJudha, the elder son was the one meant to roll away the stone. So vakadzipa vakashika dombo rakaitwa roll away. Kureva kuti Jesus is standing on the gap, but tsika yekwavo yevaJudha kuti the elder son ndiye anga ari meant to roll away the stone. Makatabosha. So Jesus is standing on the gap. Ari kungotaura pamusoro pekuti kana Mwari vaine tsika dzavo dzekuitira favor vanhu vari wika, receive the grace today, receive the blessing today. Tsika yaMwari haina kupera yekusimudzira marombe kubva muguruva achiaisa pazvigaro. Tsika yaMwari haina kuguma, nokuti ndiye wazuro nhasi namangwana. Iye anoti akatuma shoko rake anoporesa vanhu. Jehovha Rafa, gamuchira kuporeswa. Nemavanga aJesu takaporeswa. Vakadzi ava havana murume akavajoina kufamba nawo. Hakuna mukomana akajoina madzimai akuenda kuguva. Asi Bible rinoti vasvika ikoko vaine chichemo nekurwadziwa kuti who will roll away the stone for us. A miracle happened. Jesus himself, Kabadayasa, the rock of ages, the stone that the builders had rejected. He is the bigger stone that can roll away the smaller stone. Kabadayasa. Jesu anova iye dombo rakaraswa nevavaki. Jesu anova iye dombo raivako kubva pakutanga. Anova iye the sure foundation of the kingdom of God. Kabadayasa. Vakashika dombo rakaitwa roll away. Chikonzero ndechekuti mukati mune rimwe dombo. Kwete dombo bedzi but dombo anova Kristu. Anoziva nekunjera zvichemo zvevanhu vanomuda. Zvoreva kuti dombo rinonzi Jesu rakanzwa. Kabadayasa taka. Kuti vanhu pavachafamba vachiuya pano, Jesus is prophetic, the word of God is prophecy. Vakatoziva ivo Jesu kuti vanhu vachada kuzouya kuno. Saka handidi kusiya pano dombo rakavhara, asi kuti dombo richabviswa nerimwe dombo rinonzi Jesu. Handizive matombo akavhara career yako, handizive matombo akavhara your business, handizive matombo akavhara your relationship, but I decree and I declare, every rock, every stone rakavhara opportunity upenyu hwako, do not declare the bigger stone, the elder brother, in the name of the Lord Jesus. May it be rolled away in the mighty name of Jesus. Garibviswe, garibviswe, garibviswe. Nezita ra Jesu, garibviswe dombo iroro, garibtamiswe muupenyu hwako. Wanirwa nyasha Mwari ngavakurangarire. Ramba uchifamba, ramba uchitapesu. They continue to walk. Nyangwe vaiva nechichemo chekuti ndiani uchabvisa dombo. Kudenga kuna Mwari anonzwa. Nokuti Mwari vakatarisa kuti vanhu avatarisiro yavo iri mandiri. Nokuti shoko rati they looked up and they saw that the stone was rolled away. Let us look unto him, author and finisher of our faith. Let us continue to look unto him. Jesus is not really impossible. I decree and I declare, dombo rausina simba rekubvisa. Tarisiro yako muna Mwari ngarive simba rako. Tarisiro yako muna Jesu ngarive simba rako. Madzimai achifamba achienda kuguwa, anoti ndiani uchabvisa dombo pamberi pedu, ndiani uchabvisa dombo. Asi shoko rinoti pavakatarisa mudenga, they looked up and they saw that the stone was rolled away. And entering the tomb, Kabadayasa, and entering the tomb, they saw a young man clothed in a long white robe, sitting on the right side. And they were alarmed. But he said to them, do not be alarmed or do not fear. You seek Jesus of Nazareth, who was crucified. He is risen. He is not here.
He is risen. He is not here. See the place where they laid him. But go tell his disciples. I want you to hear this statement. But go tell his disciples and Peter that he is going before you in Galilee, that you may see him, Kabadaya Sunday, as he said unto you. Marabasukata. They saw a young man in white robe seated on the right side. They were afraid, but he said unto them, do not be alarmed. You seek Jesus of Nazareth, who was crucified. He is risen. He is not here. See the place where they laid him. But go and tell his disciples and Peter. Mark 16, verse 7 is what this statement is. Ungangodaro une pawakawa. Ungangodaro pane pawakadona. Bandaya uzataura pfungwa ya Mwari pamusoro peupenyu wako. He still loves you. He wants to see you. Shokorat, go and tell his disciples and Peter. Remember, Peter denied Jesus 3 times. Remember, Peter denied Jesus 3 times. So maybe, this is my own opinion, maybe the disciples vanga vamita a reject, vanga vamudzinga mukansel yavo muchikwata, kuti wakati makisa wakaramba tenzi katatu. Chaita kuti mutumwa ari muguva ati tell his disciples and Peter. Tell his disciples and Peter, which means the name of Peter riri kutaurwa paside paro rega. Why? Nokuti pane zvakaitwa na Peter zvaaigona kujajwa nevamwe. Pane zvakaitwa na Peter zvekudhinaya Kristu zvaaigona kuti agone kujajwa nevamwe aregere kuva part of the team. But his mercy and his grace, even the man who was seated in the grave, anga akagara muguva murume uyu ari kuti endai munoudza vadzidzi vake tisangane Galirea, uye naPeter. May God remember you despite your weakness, despite pawakawa, despite zvingajajwe nekutaurwa nevanhu against your life. I stand on the gap as the man who was in this grave. Ishe vanoda kukuona. He wants to see you in Galilee. Let's go and tell his disciples and Peter. Dai pana Peter pasina nyaya. Zvaifanwa kungonzi. Go and tell his disciples to meet him in Galilee. Chinoita kuti mutumwa ati tell his disciples and Peter. Why the name of Peter is outstanding? Get this one. The name of Peter is from the Hebrew word which means Petra, also which means rock. I want you to get this revelation. Vakadzi vaiva nechichemo chekuti tinobvisirwa nani dombo ndokusvika dombo rakabviswa. Vapinda muguva vachitaura nemurume arimo, anoti munotaurira vadzidzi vangu. Jesu ari kuti mutaurire vadzidzi vangu uye naPeter. In other words, kana zita rekuti Peter richibva pazita rechiHebrew rekuti Petra, which means rock or stone, zvoreva kuti Jesu wamuri kuda akubvisirai dombo, ane rimwe dombo raanoziva ramusiri kuziva pakujajana kwamunoita. Kuna Jesu ationa Peter ari kuona rimwe dombo. Saka pano kana maiva nechichemo chedombo mukasvika rabviswa,
iye abvisa dombo anova zvakare dombo rinonzi Jesu. Ane rimwe dombo raasiri kukanganwa raari kuda rinonzi Peter. Kwamuri is weaker, but kuna Jesu anova dombo nderimwe redombo. God sees strength in you. He sees power in you. Don't look down upon yourself. Zvitarise sematarisirwo aunoitwa naMwari. Peter is still on the list. You are still on the list. Vanhu vangakudaro vakakujaja, vakataura zvavakataura, vakafunga zvavakafunga against your life, but you are still on the list. May God bless you and help you. May the blessing of the Lord speak before you. Vakadzi vapiwa information. Kunzi munotaurira vadzidzi tisangane galleria. Vapiwa information yakakwana pakuti vanonzi and Peter. Mwari pavanorangarira vanhu. Ndiri kunamata kwauri mudikana. Mwari pavacharangarira vanhu, ngavati and Matthew Chitongo. Mwari pavari kurangarira vanhu, ngavati and Sharai Machando. Mwari pavari kurangarira vanhu, ngavati and Miriam Chigwindi. Mwari pavari kurangarira vanhu, Mwari ngavati naPritika Tsande. Mwari pavari kurangarira vanhu, ngavati naHotspot Mafua. Mwari pavari kurangarira vanhu, ngavationa Sylvia Dumbo. Mwari pavari kurangarira vanhu, ngavationa Grace Magidi. Mwari pavari kurangarira vanhu, ngavati naTatenda Nyamudombe. Mwari pavari kurangarira vanhu, ngavati naEnji Motoshaya. Mwari pavari kurangarira vanhu, ngavati naMiriam Mugacha. Mwari pavari kurangarira vanhu, ngavationa Peter Machekera. Mwari pavari kurangarira vanhu, ngavataurawo zita rako ngaritaurwe. Nelia Southern zita rako ngaritaurwe. Melo Melody zita rako ngaritaurwe. Moses Ufumeli. Mwari pavari kurangarira vanhu kuti taurirai vadzidzi vangu tisangane galleria. May your name be mentioned, Deditafi. May your name be mentioned, Subusi Ongwenya. May your name be mentioned, Evanice Gatawa. May your name be mentioned, Maimukwena Mukuti. May your name be mentioned, Lee Chiome. May your name be mentioned, Pius Tajga. May your name be mentioned, Mai Tanaka. May your name be mentioned in the mighty name of Jesus. Advent Shoko, may your name be mentioned. Parikurangarirwa vamwe Gideon Mutandwa ngarangarirwe baba. Parikurangarirwa vamwe baba situation ngarangarirwe. Parikurangarirwa vamwe baba nometa msiyapinda ngarangarirwe. Parikurangarirwa vamwe baba vana venyu ndiri kunamata manjaina tamila ngarangarirwe. Parikurangarirwa vana venyu baba ndiri kutaura imi makati go and tell my disciples and Peter, I decree and I declare your mercy and your grace, your hand of protection, your hand of favor. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. As they looked up, they saw that the stone was rolled away. Une zvaunoda kuita mudikani, zvausina simba rekuzviita. Une zvaunoda kuachiva muupenyu, asi iwe unoziva kuti nesimba rako you cannot make it. I speak grace over your life. Precious Katama Ufa, I speak grace over your life. Mai Moau, I speak grace over your life. Zvausina simba rekuita Mwari ngave simba rako. Zvausina simba rekuita Mwari ngavakusimbise ngavakugonese. Nezita ra Jesu. Nezita ra Jesu. Nezita ra Jesu. Every stone, every blockage, zvausina simba rekuzvigona kuzvipatsanura. May God be your power. Mwari ngave simba rako. Shoko rinoti, it's not by might or by power, but by the Spirit of the Lord. May the good Lord bless you. May the God of Israel favor you. May the blessing of the Lord be upon your life. I decree and I declare, may the blessing of the Lord speak on your behalf in the mighty name of Jesus. Thank you, people of God. Thank you so much. Let me pray over your life. Baba ndinonamata, ndinotaura nyasha. The God of Israel, vumbamira ivo vana venyu nenyasha nerugare. Vachengetei vagonesei. The God of peace, Jehovah Shalom. Rabba shata kayande leboshi akata. I speak blessing and favor. Protect them.
favor them. Cover them by your grace and your favor. May doors be opened in life. For this is the day that the Lord has made. We'll be glad and rejoice in it. I speak protection. I speak blessing and favor. Pavanopinda nepavanobuda ngavaropafadzwe. Zvinobatwa nemaoko avo ngazvitakure blessing neropafadzo. Nyasha dzese Mwari dzinobva kwamuri dziyerere mukati meupenyu hwavo. Exchange beauty ive pamusoro pema-ashes. In the name of Jesus. Amen and amen. God bless you. God bless you. God bless you. May the God of Israel protect you. May the God of Israel bless you. May the God of Israel protect your families. In the mighty name of Jesus. Amen. God bless you.